Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuvaka mihwini midiki zuva nezuva, creating small wins daily, uye kuti sei zvichichinja upenyu hwako zvishoma nezvishoma. Gara zvakanaka, bata moyo, uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, zvinonetesa kana uri kuita zvese kamwe, ukapedzisira watadza kubata kana kuenderera mberi. Unonzwa sekuti chinangwa chikuru chiri kure, chinotyisa kana kuti hachibviri. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuvaka mihwini midiki zuva nezuva. Zvidiki zvinounza shanduko huru munguva. Break big goals into micro steps. Danho rokutanga nderekupwanya zvinangwa zvikuru kuita mafambiro madiki. Kana uine chinangwa chikuru, chiite zvidimbu. Step 1, step 2, step 3. Izvi zvinobvisa pressure uye zvinoita kuti chiito chive nyore kutanga. Win the first 10 minutes of your day. Kutanga zuva rako nerutini diki inobudirira kunoseta tone yezuva rese. Zvinogona kuva kusimuka waisa bed, kufema deep breath, kana kunyorawo plani yezuva. Izvi zvinopa brain yako signal yokuti nhasi tiri kuhwina. Track your daily wins. Kunyora kana kuchengeta record yemihwini yako kunovaka motivation. Ipa check mark pezvaunenge waita kunyange zvishoma. Izvi zvinokudzidzisa kuona kufambira mberi kwako, kwete kukanganisa kwako. Make your wins simple and realistic. Haufanire kutanga nezvinhu zvikuru. Sarudza zvinongoita 3 zvinogona kuitwa pasina kushushikana. Semusoro, kufamba 5 minutes. Kunyora 1 paragraph kana kuita clean up diki. Simple wins dzinowedzera self-confidence uye discipline. Celebrate every small progress. Usatarise kuti hazvina kukwana. Tarisa kuti ndakaita chimwe chinhu. Deredza criticism uye wedzera celebration. Izvi zvinovaka mind yako kuti irambe ichibudirira uye ichifarira kufambira mberi. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuvaka mihwini midiki zuva nezuva. Gara uchirangarira kuti zvidiki zvawave kuita nhasi ndizvo zvinovaka ramangwana rako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Rangarira, small wins leads to big victories.